Okay. Zita ndinoitwa Haripo Gift, and I am the chief driving examiner from Easy Go Driving School. Easy Go Driving School is a subsidiary unity of CMED Private Limited, and Easy Go basa redu ratinoita tinodzidzisa vanhu kutyaira motikari, and tichidzidzisa vanhu kutyaira motikari tinodzidzisa maclasses ose takabva. We used to say tinema driving classes. Now we are saying we now have what we call the driving codes. So tinodzidzisa macodes ese kubva code A yema motorcycles, code B yema light motor vehicles, then toita code C inova iyo ndo yatino driver ma-trucks, then tozoita yatinoti code D yatinodzidzisa kudriver ma-buses. Tinodzidzisa zvekare kudriver or kutyaira kana kuti kuoperate ma-earth moving equipment kune vanenge vachida kudzidzira kunoita landscaping, kugadzira ma-roads. Tine ma-yellow machines zvekare tinodzidzisa vanhu kuoperata ma-yellow machines iwayo. As Easy Go Driving School tiri kwese takapararira munyika yose yeZimbabwe, kuma-provinces ese at district level zvekare tiriko ikoko as Easy Go. Nhasi unotauya muno maRusape ndo matiri kuvhura Rusape branch. Tiri kuda kuti isusu muno muManicaland tikwanise kuti tinge tichivhura zvekare Nyanga, tichivhura zvekare Murambinda, ndo kwatakatarisira kuti tinge tichivhura zvekare ma-driving school stations ikoko. muManicaland tanga tine Mutare chete, but we are planning kuti tinge tine 4 ma-stations anenge achisanganisira iyo Mutare, Nyanga, achisanganisira zvekare Rusape neMurambinda.